Yo, watch your papi kyo. Naiwa uriku pibo. Awa kutoshika, kutoshika, chicha chepa pa ndanzu. Kwane kutono uru, ndaka mirapa na pamfura, kapa njiripa na hapa. Haa, ita fast uko. Alright, wanda kuwana. Iwe, do time ze kushike redzi. Haa, chiko nai. Haa, iwe, unu mbozo nje ndine shwa kawanda shwe kuita kumba. Iwe, chiko. Asi chando wa utonoro he. Eh, pamfura, kapa na paningata za utonoro wa pamfura, papa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Asa zvinomira mishipa den. Pepe, taura nini? Chi. Zvonetsa. Chi zvinonetsa. Kuzva pane chimwe chokwadi chinongonetsa kutaura zvaro. Chi. Asi pane zviri kuitika. Uri healthy? Iya, ndiri healthy zvino. Saka chi. Pane zvirondini. Tiko. Pane zvirondini. Kunetswa nei? Zvekuti robva watadza kutaura inga unhu handinoudza inini ndini bei wavo chokwadi chachoka chinenge kunetsa kachina kutaura so saka wakundityisa manje ndakakuudza chokwadi kunochika ikumwe hangu ka chii chingotaura gaga so izvi ndozviri kuitika izvi nei taura tinze nyaya yako wakutondityisa kai papa ndatouya ndichifara zvangu goo ndiri kunoona mwana mwana wacho aunditira mamudzo akuti ane zvaada kutaura tango changu ndikudza kuti kuona chika iwewo zvakunini ka kutaura chokwadi pamberi pamwari ndiri kumanikidzira inangwa relationship ya handione zvichienda neunda nononoka kuuya haisi nyaya kuti wanononoka kuuya ka saka chii ndaida kukudza kudharadhara but zvinhu zvacho zvinongonetsa wa but nini newe ka ndazvipere zvazvo because ndiri kushingirira pa ndiri kutoona kuti handina kwandiri kuenda chii unotaura kaa chii pane pandiri kubhaiza here saka ndozvawandidedzera kundiudza wadi kungondiudza pafoni zvaiitero kuti ndikudze pafoni inini hangu ka time yese ndawesta ndakamirira iwewo ka ndotime yanga ndida kukudza saka inini newe hako ii ngazvipera inini ndakuenda kumba kwedu ndiende zvangu ndatokudza sora hako shamwa nekukuwestera time but zverelationship ikaizvo zvatonesa uri serious here nezvauri iwe mira ungoendezvo iwe mira sha tasiko iwe ngwani ndataura wandondiramene chingotaurei ndozvazvinoitwa taura chokwadi ka inini saka iwewe aya ndongo kubvunza zvangu washinga here kuti hauchade nezvangu wauda kuti ukanganwa nezvangu newe hauchatoni ndatoshinga kutotaura kutoshinga ndaifunga kuti maybe ka ichaita serious relationship but ndikutoona kuti hapana kwazviri kutomboendezvo nezvese zvandokuitira hauzvioni handisi kuti handizvione but ndiri kushingirira ndikutoona kuti hapana kazvatiri kuita hatina kazvatiri kuita saka zviringane zvitisiyane nazvo ina hangu ka aiwa iwe usakanganwa ichazuro nehope saka ndipe hangu bhutsu dzangu ndozvazvinoitwa here ndipe bhutsu dzangu bhutsu dzangu ndii ndakakutengera bhutsu yawakapfeka iyi ndini foni yawakabata iyi ndini aiewa mira ndinyatsotaura ndozvazvinoitwa here ingawa ndita takanyatsogara zvakanaka tichinyatsotaura ndotobvunza iwewe ka ndozvazvinoitwa here ndingagoenda mbokedu ndisina bhutsu here tozotaura iwe ndipe bhutsu yangu
ndipe bhutsu yangu iwe utori serious ndinge ndomba kwedu ndisina bhutsu kana mama wangu ndovaudza kuti bhutsu dzasara ko amenoka aiwa kana iwa mungu ndisiyo ndingoenda nebhutsu ngaandinyatsowira nowo zvakanaka ungazondisiyo ndichina ndisina bhutsu here aiwe aiwa mira aiwa mira kani ndozvazvinoitwa here ngaoni kuti ndinyatsowira nowo zvakanaka iwe uya kuno iyo aiwa ore tichimira ndibvise bhutsu dzacho ore bvisa iwe handindiwa toda undirambe here aiwa konzve kukubvisa nabhutsu zvabvepi but ndingainomba kwedu ndisina bhutsu here ameno unotsvaga plani asi uri kuona zvichiita here izvozvo zvokana vanhu veumba kwedu ndovaudza kuti nyengerera ndingaswera nyengerera bhutsu mabhutsu dzako nhana basa nadzo iwe bhutsu chete kofoni foni yaiwe ingaoni ndakupa bhutsu chingosarowo nebhutsu kofoni zvinoenderano netime yatakaspenda tese ini handisi kumbosiya foni iwe foni yangu sha I'm going to go to the house.